Zvakaitika pane chikomba chemukadzi wangu yange iri musi we31 musi weSaturday. Ndakabvira taura namasikari achiti toenda kujiti kumhiro kubvira ti wo tinoenda. Ndibvazofona kuma8 dzemanheru. Vati waenda kudhara here. Ndabvira kuti kujiti ndokuenda kudhara inipapo ndakundika ndati aende iye kujiti. Vati kujiti ndaenda kudhara ndopata ndokuwana mai mai. Ndofunga kwa kuma 3 dzeusiku. Chakabva chauya. Chikomba chemukadzi wangu chakabva chauya. Changu yabva chatanga kunoka do saka ndakabva zoti ndiye munhu uya uya. Wakadza kunobvara kuti ite kuti hapo. Ndobva hapo. Saka chikomba pachakangonzi ajipo ndopachakavhura tochipinda pachakangora mune vanhu ndopachakabuda ndobva chatiza. Zvadaro ndobva ndabvunza kuti mhindana uyo anzi handipaurozi. Kubvira munozivana here. Ndofunga ipapo vakatanga vachiramba shuwa. Ndofunga ndobva tamuka kusena. Ndobva taona chibhutsu yake iyi. Ndobva taivhara ndobva tashedza sabhuku ndobva taudza kuti ndozvaitika. Taswera yamanheru futi. Ndopakazobvunzwa futi kumba ndopakatanga kuchiwa munhu ndodana naye takatanga tatova ne2 months. Ndokuti ndizoti vanodana ndokuziva kwandakaenda. Pamakadana naimi makagara mese kangani? Makagara mese kangani? Kaviri. Kupi makasangana na kupi kokutanga? Kuzasi kokuda wenyu? Kochipiri? Ikoko futi. Iyo unopoka na here ndozvutaura mukadzi uyu. Pokona chinzi? Ndinoiramba nokuti zvese zvauri kutaura namanyeko ari kutondigadzirira nyaya handisizive zvauri kutaura. Munyaya yacho maoko hamuna kudzidziswa here kuti kana vakutanga kutaura vabereki kana munhu vakutadzira munhu inge posa muposi uchinyoro usikandingadike tobva totaura nyaya yako tokureridzira dike uona vanhu vanonetsa munhu ari kutaura kuti andakarara nomunhu ngaiti ati but ari kuramba kufana iye regaone tifambe naye nyaya ida kugotsvaira ungatipere chikukuritsa nyaya chinoratidza kuti iwo hamurara ungati mukadzi uyo handina kurara naye ndati ungaperi mambo chinobatika chinokutinisira kuti chokwaniswa vanhu havazivani nokuti panorarewa vanhu hapana munhu anyakogaririra vanhu vakararana vachiona kuti kurarana muri vaviri. Nini ichikatopa mambo kuti vanatsokuziva kuti handinorara nambo kana ivo vachiti vakarara neni vanokwanisa kutaurawo zvandiri. Kana mayada usiku waiona chi kaviri andikaviri majaya chazvezvo umanje nyaya dzenidzi iwe wangomuka nokuuya kuno here hadzinawo kumbotaurika kumusha here? Kumusha? Kumusha takazitaura semhuri yedu. Semhuri pakanga pasina vamwe here? Kandi iyo wacho mabereko acho takatowashedza yese takatongwarira. Kuda kuti sabhuku ari kuzviziva here? Sabhuku ari kuzviziva aifanira kungatoya kunonase pa sabhuku anototeza chirwara atota ikoko ariko ndokundika kuya kana zvanetsa munofona totaura nevakuru acho. Saka tikamufonera anogona kukura. Vabereki vako vari kupi? Vabereki vangu baba vari kumba miaka. Kuiwe vabereki vako? Vabereki paita manyaya iyi vakongo vari kwena? Vabereki vamakakukura pane nyaya varipo panyaya iyi ndovapa? Handina basa kuti ndimi here kana kuti musimuchero vabereki vacho vakakurukurwa nyaya iyi varipo pamberi pasabhuku vaikurukura pamberi pasabhuku kungonzwa ainokwenda kwasabhuku asi makaikurukura yakwanzi kudini
Yei matsanangure wakaita. Yakatsananguka kuyani tiri chikomba chomukadzi wangu. Akapinda mumba. Anzi akatanga makadhuku. Akapinda mumba. Apinda mumba. Makazimba ere sabhuku kwa Chief Kandera. Makambonzwawo here nenyaya yatatenda ruona nakasiya badza Paulos. Yakabuda ichiti kudii? Ikatobuda makatobata umboho kuti vaidanana. Saka Paulos ane mhosva. Imi matadza kuuya nei kudai? Tatenda. Sabuga kukura kuti nyaya ichonganishiwa ichi. Iwe nyaya yakambogadziriswa here kuvillage ikambobatwa here tokama sezvikutaura hongu kwetu yakabatwa here nyaya yakataurika ikapedza ichinzi kudii? Vakaipedza vachiuya vachisiya mukadzi. Ukanzi une mhosva here kana kuti hauna mhosva kudai kumba? Akumba vaitongoti chisidziro. Iwe ukachinchidzirwa tobva wabvuma kuti kwete hazina kubvuma. Ukachinchidzirwa ndobva wazoita sei? Ukachinchidzirwa ndobva wazoita sei? Ndakatongoti nyaya iyi inodawo kuenda kotongwa ndatipo ukachinchidzirwa ukabvuma here kana kuti ukaramba? Handina kubvuma nyaya ndakasabhuoita nanhasi. Changamire mhuri yenyu. Shamari iwe urubamba nenyaya yekuti ugara nomukadzi mukadzi ari kukuroverera but iwe uri kufeira kuburitsa umbowo pamberi pamambo nedare unokuburitsa munyaya yekuti mukadzi uyu hamuzive. Mukadzi handikumuzive shoma. Mukadzi unomuziva here? Uyu unomuziva here mukugarisana? Anopenga here? Kuwangani mumaraini yekuzokunambiwa iwe. Ainyanya yekuvengana. Tegetoona kuti vanhu vaikuvenga sei. Kasiya badza Paulos. Okay. Iwewe mandambonza tichangamira mambo vachiti unombowo here unokuburitsa ndizvona. Une mawitness here panyaya yako? Mawitness handina. Hauna. Asi uyu ane mawitness ka yanotaura kuti akabata akabata iwewe ende ukabvuma kwete. Alright. Witness rekutanga mukadzi wamunzwa chitauro takarara newe ndo witness rekutanga. Witness yechitu ndisabo wamunzwa here kuti iwewe unoitwa nemhosva? ndati pafoni wanzwa here kuti kuti ukabatwa nemhosva? Ndokuti chatikuda kuedzakira toda kuti iwewe kana une mawitness anokurambirawo semarovererwo yauri kuitwa nemawitness aya yeuyu ndo zvinoda kuburitsa munyaya. Kana usina mawitness anokuburitsa munyaya kureva kuti iwewe wakaona pane mawitness maviri kureva kuti iwewe utori munyaya. Wanzwisisa? Ndosaka wandidzwa ndichibvunza kuti une mawitness here anokupupurirawo kuti munhu iyeye inini ndenge ndinaye kwakati musi uyu asi zvinapa witness rekutanga rikutotaura ndiwa ndakatorara newe kumunhu. Witness rechituru kuzi ndakatoshedzwawo ndakatozoona kuti shuwa munhu uyu ari mukadzi wowe. Tiona vanhu vakatora mafoto kana sinodhilita zvavanenge ari pasi vari kukuma. Wazvinzwe kuti makatorwa mafuta ngamwana kuona Anodirevera nhema. Makatorwa kurimbai iwe saizi yako ya Tandiri kufunda ndobva uya munhu. Wangokumbira mumwe wako ruregere unokukudare wairerudzira ndorunokupa mutongo wakareruka wanzwa wakambouya ukada kuzivharavhara nekuti apa last week but why handitika ndokubva wabuda uchienda kuratidza hunhu waukatiratidza kuti nhasi wauya taifungidzira kuti waingoziva pawakasiidzira paye kuti yarero rierge harizi rikunyepe apa takupikisa kuti iwewo
uri kutaura chokwadi muno handiti takupikiza ndozvazvinoreva pamusoro itemu mati maitorwa mafoto takatorwa mafoto nefoni yani yatinotenda madya anogara pamhiri kwahondo. okay muri kupi tiri kumunda kwachikoko ndobva aenda achimunyengetedza achitaura naye zvaitaura naye achimunyengetedza achienda kwavaenda. uyanga akakuwandirai pamusoro ineitika yokuramba nditi mafoto eye akazouya uyo haasi mukadzi wako iwo wanikwa une mafoto nemukadzi asiri wako munondataura ndekuti mukadzi womunhu aite sei koza mfana wami ndakaudza ndakabvukutika ndakaiaoka nozvasitereki anditeka ene dzimwe dzonguva pange ndatitoana pako kuti vakuri rutsinu kunokona rudo baba wako kuti baba vako kazviniripisha but iwe wega wada kuzviratidza kuti iwe wega uri dofu pakufunga anditeka ende iwe utopomiwa nomunhu wakatorara naye unoziva kuti wewe nengeyo chamati tino ndiani Paulos anditi ndi Paulos watadza kuzvibuditsa mumhosva uri kubvuma here hapana mbohwa padare kuti ukwanise kunge uchikubuditsa mudare mumhosva wazvinzwa here wapaona here pawatadzana napo wapaona kaurere timira hako ipapo ndinenge chida kuti tifambire kukurumidza bhozi zvokuswera kutendera zvakawanda zvipedza nguva wapaona handiti kana wapaona kuti uyo ane mawitness anokwana kuita maviri ndizvo kana hatichada wechi3 uyo ari kutaura zvemafotos yake togona kuizwa yashaya asi toda kutaura zvemawitness mangani maviri ari kutaurwawo yari panapa mumwe wacho ari pano mumwe wacho atozosvika pano nemasaisai kuti zvinopupurwa izvozvo amai vako avo vakatoti nyaya iyi takatomboigarirawo pa ndiwechi3 futi mirai amai pamusoro ambuya ndakutaura muno kuti vanotonga vangani panyaya dzakafanana nemutouri mungape dare here zvinosunungura mwana wedu kuti haana kuita zvaarikupomera imimi mune uchapupwe munomukutiva uchapupu kwete kungotaura tipei zvakazara ndakokutaurirai muno kuti munofumuka achitaurai tinzwi andatokuvaudza zvinosunungura mwana uyu pamuri kuona pari kudyeredzerwa kune makore mangani Paulos 22 sunungurai mwana ane 22 abatwa nenyaya yecheupongo mapuwa mukana atidi kuti muzenda muchiti dare rakandimbunyikiza mapuwa mukana sunungurai mwana toya pamusoro ini panduramba ndikutadzisa bhuku vakaitora hatina kuchaakaitonga amai kuti isusu mwana wenyu ari kudhakarana mukadzi womunhu kairi anditasi mazvizo zvitaurigani ende sabhuku arikutopupura kuti akatomboitaura nyaya aniti uyu anotinotomujaja bhozi ataura kupedzera mukatomujaja zvakakura nokuti imimi ndimba mutodzidzorera nyaya pasi kati kuda kuramba zvinhu zvaamuzi akatorara mukadzi womunhu but imimi vangani vari muraini momoyo uzobata vari wati ivame yacho vakatouya nenhamba dzefoni vakandititisa vaende kubasa vaitika nyaya amai vake Paulos ivo vari kutaura iva vakandipa nhamba amai mukona vatiri kutsikirira vachivabva mukutaura ndiwe changamire vatakapota pano manzwaka ndoda kuti ndikuudze imimi chatinoziva kumushawo kana tiri vagarisani tinogona kutora nyaya dzemutadzirwe neatadzi tisingade kuti dziende mudare tinotorana paushamwari pauyanani hwedu tokurukura tichiedza kuda kuyanana kuti zvirege kuzivikanwa nevamwe iyo mhosva yacho inenge iripo unozviziva here kuti ndozvinoita kudai rabai kuti tikupe samuri izvo zvimapa kutonge kuti makanga mapanhamba kutisa kazomunhu yakatotiza
unoziyaini tanga tisinga ava varume venyama tikutonyara so tikutoshayawo kuti tingavanunurese asi nenyaya yokuti kana zvinhu zvauya pavazhinji izvi tinozofugura pachena hatizoratidza kuti tikukudzimbai ndiko kusaka tichiti chikurumidza iwewe muridzi wenyaya kurerutsira dare kuti dare rikurerutsira chipa changamirira pejudgment vaise mutongo changamira urutsa mutongo vanenge vari kuda kutaura baba vacho ndakatoda kutaura paerinhau yasabhuku achidanwaka akadanwa nevemhuri achinzi toda tiungonzwawo nhau yedu iri panapa haisiyeni so pandada kuti zodedze kutaura ndepekuti mawitness mati ave 2 zvichibatanidza nasabhuku havana kutonga nyaya asi kuti vanga vakangogara vachinzwa zvaitaurwa panguva so witness wavo uri pari maita bhutana itsikuda zvinonunura uyo munazvo here tombobvisa sabhuku pamakaibanda handiti nyaya yange iri pamhuri pavanhu vese yanga ari papo mutorwa yanga ari sabhuku ndizvoka achinzwawo kutaurwa kwazvaita sei kureva kuti kana munhu achinzwawo zvakazvinge zvakudiwa anenge achinzi kudii witness mapabata haana kutonga anga achinzwawo zvenge zvitaurwa saka ndopauya nyaya yekunzi sabhuku anga aripo achizvinzwawo kuti chokwadi ava tu akararana manzwa ndopauya witness wasabhuku mapabata nawo akataura futi saizvozvo padare redu iroro kuti ineni pandau rege mutondipomera ini ndanga ndaenda kudoro ndo mataurakiro saka mukazoiyananisa sei yakabva yadzidzo yakuchienda kwamama yakuno manje chipai mukana dare ramambo emukana mambo wakuudzei kuti mabatiro amukaita ndiyo here kana kuti pane pamukasiya ndochete vanopa mutombo ava ndi baba vangu vakandibvudza zvavanza ini ndiziva kuti inini zvakashata baba handigofanira kavhuma kuti baba ndakazviita ndokuti ndinetotsvaga defense kwavari kuti inini vandiite sei vandidefende ndofanira kuita zvakaita chi zvakataura last koti mwana yakaita musikanza muzi kuti mimi mwana weimotomusvairira kumba manza ndauda tikamunzwa vozvaakaita last koti iye akaita se taraza kuti tipedze nyaya nenyaya yakaita seyekudhauyo adii iye zvino asi muri kuti haana mhosva munofungidza kuti isi hatizivi tinotoziva manzwa tinotova magweta imimi damurwa munyara refu bozi nomwana kupai mhosva manzwa nyara refu kuti bozi mwana unyana mhosva bozi uyu mukadzi uyu haapenge kuti uyu ndakarara neka iri manzwa haapenge bozi zvimbewo munhu vanhu vakawanda akanaka munhu wanise chakamire vari kutotenda kuti vanozviziva kuti vana vanozviita mwana anofara kupuhwa mukana kuti ataure akutaura kwaaita mafambiro akaita handiti uyu ataura mafambiro akaita akadaenda kadai anofara kuwana mukana mukana apiwa handitika mukana apiwa akadaro takamuti mambo nedare vakamuti chiti pauja kuti unokuburitsa munyaya unoramba anozvitarachi afeira hana chataura enda abvuma kuti handitorina chinotibudisa munyaya chakapiri dzikisa mitombo chakapiri right makararaka iri iwe ngokana ine mhaka yekurara nomukadzi womunhu unobatara mombe 4 manzi unobatara mombe 4 kurara nomukadzi womunhu ndatokuchipisirapo uyezve iwewe futi unofanira kubhadhara $50 kubhozi matinetsa munomudare munomutidzorera nyaya munonyatsotoziva futi should be paying $50 last week iye ukaita zvokunge unoita makuna zvakutoti shainira muno chakambere vanodzikisa mutongo kuti anofanira kubhadhara mombe 4 pachirungu uyezve okozobhadhara $50 kuna mambo yokushungurudza mambo kuya akadhakwa asina discipline pamberi pamambo kumara kwakashiri kamhara
Wasichana huko inaoshisha mkazi. Kwanza anonza Chipo Musunda. Chipwani Musunda. Wewe kama kana mtu lazima kujanyika. Ile ipoka usumuke tukaenda polisi. Wozi uno totaurira mpezera kuti ndiri chi pauriwe. Munhu ndale munhu. Kuita ubosi vanhu vari kupata nezo kucha here. Unodaro ndosomana yakamini abereki kana maberekedza vana kuno kudai tinotarisira kuti mimi vabereki panenge pano nyaya munofanira kukurumidza kupaona kana mapaona muchiona kuti mwana wenyu ari kutorasika munosimudza ruoko motobatsira dare muchitoita fanike kutsiurawo mwana wenyu sezvo tiri kutaura kuti kuposa utete nyaya isati yaenda mberi kunokubatsirai zvimwe zvinhu ipapo zvino mukauya muine pfungwa yokuti tiri kuda kusvika kushungurudza dare ramambo nokubatsira mwana iye kuita sezvinonzi munomutuma kumugaririra kuti anonyepa kuti ndanga ndiri kujitika ndetsekeba here tichipinda mumba kuzorara nevakadzi vedu tichivazarisa kuti tirege kuonewa kuti akakuenda ndokona kuna kuza kuti akatingaenda kuzvura ikoko sipo mutadza kuzviona izvozvo ameno zvenyu mararamiro enyu kuisha yenyu munova rudzi unoshungurudza vamwe mumagariro mumavireji ameno zvenyu zvino zvikatanga kuoniwa namambo kwamunofanira kukotera ameno kuti munorarama sei moti kurarama munzvimbo mamuri kuwirirana namambo baba wekani mabodo chipisa iwini kila makanda kunaiso forever iyo kana mukatenda muno maproblems ichienda kukoti kwamajor street anongokuti endaobhadhara zvawakaudzwa namambo isi tikazinzwa manje tinozokunyorera samoni manje kuti waifunga kuti unorakowo dare wakanzi chiyo kushora dare rakutonga ilaki kutokutaurira imuri kunzvanzikutauriraapeta mazuva ano tiri kuti munhu kana ukati wahuna kuzikana kutonga kwata kuita handiti tokuti enda kumberi tokupa judgment but kana watonga nzenda unobhadhara kuno iwe tichakusamona futi oya kunobhoza washungurudza isusu kuti hatiziva handiti wazoya sei kuti uzobhadhara musha yako nawanzi namajor street ndakubhadhara wazi major street nyaya inonetsa rega ini kutaura yevabereki vese vanoona maofisi ofisi ndimi kana tichita nyaya mazuva ende munhu andoziva nyaya idzika ndisu imimi namambo nomasabhuku handiti ava kumaofisi vanotozunza zvinhu zvabva kwatiri isu bcause ndimurombo handiti but munozvidza isu tida kuyanasira zvikachipa kuda kuenda kurasa mari ndoenda kumberi ndinobuda here zvamuri kuita ende munenge muchitida kumuchipisa mambo wacho enda tinosangana ikoko kana rume akaidzonoka kumo unorume wafuti For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.